gitara ka. Ndakuendera kuseri kwacho. Kuseri kwacho ndaona kune zviriko. There's something behind. All right. Yeah, as you can see that. Handezvetarenda. Yebo tiri sei kwapo gitari manyama atazvonoti rinorowa nhasi ndotaura nani nhasi unotaura na Love Mumapeto pachipenga pajopa kanyi nechepapi chaipo pajopa 10 of Risitu. Alright. Tingofamba 5 kilometers tatosvika pakanyi. Saka matunzire nhasi tava nemanyama emusic iyoyi. Alright. Inonzi manake zvinorova musambo upi chibaba? Ndiyo isungura iyoyi Museve. Sei takasarudza Museve? Museve takausazana kuti kubva ndichikura kandopa music yandaifarira. Ndiyo yandaifarira paindaidai. Ndaitamba ndakaita kuturikidza masikadhi nepapi ndichingofarira music yeisungura. Saka ndiyo yandakangotobva ndakangotoranga kuti music ndinoti ikoko kusungura ikoko ndikoko chaiko. Alright, saka maane nguva makatanga nditi? Ndakatanga kuita zvemagitari izvi zvizosimukira kunana 2017. Ndakatanga kurekoda album 2018. Alright. Kuchikwata chakamira sei? Chikwata chiripo. Chikwata zvoda zveexpress iri T. Mutangani Bob ari pana. Hanodzani. Lead guitarist manyama. Hedi chake. Alright. Saka izvi iri gitari iri ndo rinoita zvekudii chii? Ndio rinogadzira musambo. Ndo rine shavi racho. Ndo kwazvinogadzirwa. Go hedi ukazima nje. Hedi dzemashavi. Ndo rinonza shavi rekurova magitari. Tinawo mashavi. Kuchimondibatsireko makazosangana sei namukoma Love? Matanongosanganisana nezvipo zvakangofanana. Nekuda kwemagitari ndokuita kasanganiswa. Alright. Mukati memagitari umu takutowedzera zvimwe. Kuwedzera zvimwe kunotaridza kuti apo muri kuona pana gitari ka. Ndakuendera kuseri kwacho. Kuseri kwacho ndaona kune zviriko. There's something behind. Alright. Yeah, as you can see that. Handezvetarenda. Saka zvoda zvemuri kuda kuti iende kupi chinangwa chenyu, vision yenyu? Vision yezvoda zvendeye kuti inofana kuenda kunoendwa chako kusvika kusingasvipi kokuti hakugumi kwetofana kuti tisvike tichingoenda. Saka zvinongoda vatsigiri mhuri yeZimbabwe, mhuri yepasi rino rose ngotsigira zvatiri kuita. Kana yatsigira zvatiri kuita tinobva takura. Zvekuti hatisi kugumira pano. Ticharamba tichienda ende music yataita muno nhasi tichada kuwandudza titori nedzimwe music dzakawanda asi kuti nedambudziko rekuti zvinoda mari kurima mari zvinoda kurima. Saka handizivi kuti chinotangira chimwe chiri pakati ipapo asi kuna pangwa zvingosanganikwa zvifambi pamwe chete zvaingotiendesa kwatinoda kuti tiende chaiko. Nhasi chaendeka kudaidze kuti handei show zvoda zvaitori redere zvoda zveexpress yakaperera iriti everready kusei makazoti izonzi zvodazve zvakambobva papi? Zvoda zvakatangira pakuti ukangotanga chinhu chako wachitanga wobva waona kuti aichi ndatochibata ndinacho wobva waona kuti paakuda chimwe chacho chinokwanisa kuti chimisiri semagitari ukangoita gitari 1 relid unokwanisa kuzoti pakudiwa futi negitari rebhesi. Gitari rebhesi rapakudiwa madrum apo pakudiwa kuti unyora songo yanyorwa pakudiwa kuemba. Saka zvese zvinodazvo pachipera ichi panoda chimwe pachipera chimwe. Saka inonzi zvoda zveexpress ngokuti hatisi kumira zvinotamba zvichitongoda tichitongoenda. Saka ndimuda simudzira Chipinge. From Chipinge to the nation. From the province. Negitari iroro harifani kusiyiwa manje gitari. Pese rinenge riripo. Heti haisati. Alright. Ko munodawo here kuzobatana nevangu vaimbi pamakolabho munobvuma? Ndozvatiri kutoda zvacho ndozvatiri kutotsvaga. Muimbi wepasi usina zita senyi ndinoda kuita kolabho naye. Muimbi wakagadzira zita watakumberi ndoda kuita kolabho naye. Handisarudzi muimbi wesungura, muimbi wegospel, muimbi wedanzo ndinoda chaizvo kuficha naye zvokuti ndeibva muno mundoenda koficha kana kuita mafeaturing angana 20 munoda kuzvitarisira.
ende ndinozvida ende ndakaperera. Mungasheyawo here nhamba dzenyu kuti pane vamwe vanenge vachida kukubatai vakukwanisa kutaura nemi vachisimbisana nemi nekusimudzirana? Nhamba ndinopa ende ndichidzidayira zvakasimba dambudziko renetwork ndio ringava ririko asi nhamba dzangu dzinoti 0773 051 867 ndo pama dzimwe dzacho 0719 051 867 network ndo pama dzimwe 0781 80 7120 nhamba dzangu dzese idzodzo. Paapo vanondibata pa 0773 051 867 ndobatika paapo asi ngezvekungodaro kuti network yekuvhakacha topira makomo ndotsvaka network tione kuita zvatoita ende pasocial media tokunokuva takasarira kumashure nenyaya yenetwork inoti disturb asi kudai ndo patichapindira ipapapa tichipusha basa ipapapa pasocial media kumasaisai kuti chero musina network isusu tinogara tinayo basa richifamba. Ngazvikudzwe handiti nokuti mberi kwatinoenda kunashe mberi kunashe zvodazve kunashe. Thank you so much. Thank you. Ende takadai zotonga tigonoti mukoma Olin Anderson chibaba chenyama tinogadzira pfuti vari kuenda kugadzira pfuti ende ndinosimbisa kuti muri yeZimbabwe izvozvi izvi makatarisira